vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. So inini ndakauyawo kuno kuEurope working as a caregiver. Mukoma, when I came here, this was after I had fought with my ex-husband. Zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka mumarriage medu. Ndokubva ndazouyawo kuno, yainge itongoriwo desperation. I knew that it was not going to be easy. Ndakati ndauya kuno mukoma, I was desperate, and at the same time I was too naive to believe in anything. Saka ndakabva ndachizotanga kudanana nemwana one of the clients, in which zvinhu izvozvo hazvitombotendedzwi. Saka akabva achizotanga kundipa mari yakawanda on top of that, but he is a married white guy. Dambudziko ravapo nderekuti I have since realized kuti munhu uyu ane tumwe tuma abusive tendencies, nekuti anokwanisa kundifonera, then ndikamuudza kuti nhasi ndakaneta zvekuti tinge tichiita bonde handione zvichizobuda, anotanga kundipopotera paWhatsApp kana kuti over the call, but iye anomeka sure kuti haandipopotere through mamessages zvekuti zvinenge zvisina kana evidence. Anongondifonera obva andituka. Komanashi the last time patakanetsana akasvika pakunditi you are black like a monkey. Ndakabva ndatanga kuchema pasina kana nguva, ndokubva ndazoona motikari yake outside, ndikabva ndati handisi kubuda. Akaramba achingonoka mukoma, ndokubva ndazomuvhurira, ndikabva ndazopiwa mari iyi ndakaigamuchira, ndikabva ndatoitumidzira kuna amai vangu kumusha because I desperately wanted that money. Saka ndiro dambudziko rangu iro randakatarisana naro pari zvino. Ndakaita mistake, ndikadanana nemwana one of the clients. Iko zvinozvi anoramba kuti tinge tichirambana, and in which mukudanana kwacho kwatinoita hazvina future mukati. Ndanga ndakati zvimwe kuda kana munhu akandimitisa then tinokwanisa kuzoitawo a future, at least ndinenge ndaitawo mwana nemuBritish. But akanditi kana ukangoona ukaita nhumbu chete uchandiziva ini, munhu wekuti most of the times anenge akangodhakwa, in which when I started dating him I thought kuti he is a good Christian man. Saka ndikudawo ma-advices kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndoitawo say I once threatened kuti I'm going to dump you, akabva ati manje I'm going to get you reported kuti unoabuser baba vangu, and you know kuti once I do that pako panenge pakoperera, and I really do not know what am I supposed to do. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe kuti pakadai what are the necessary steps that I have to take. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, like inini ndakazvarwa ndiri mutema zvangu, but mukoma Nashi like murume wangu takazotauya kuno kuSouth Africa akatanga kunditi uri kufanira kuti unge uchizorawo mafuta anotsvukisa like vana Carolite. Aitonditengera achinditi unofanira kutsvukawo kuitira kuti ufananewo nemasutu awa, nekuti kana ukangofamba wakadai vanhu vanozozviona kuti uri wekuZim because wakanyanya kuita mutema. So naiyewo ainge achitomazorawo mafuta acho iwako. Then ndikabva ndatangawo kumazora. Mkomanashi it moved from there, ndokubva achizotanga kunditengera mamwe mafuta ekuti ndaiti ndapedza kumazora kudai skin yangu yaitanga kupisa zvekuti ndakamboramba kumazora, ndokubva atanga kupopota, ndokubva azongosiyana nazvo. Then I caught him cheating on me nekamwewo yellow bone kemuno muSouth Africa. You know what he said mukoma? Akanditi saka wainge uchida kuti ndiite sei, because ndakakuudza kuti unofanira kuti unge uchitsvuka, manje kutsvuka kwacho haudi. I forgave him after azondikumbira ruregerero. After I had forgiven him, ndipo apo paakazodzoka zvekare kwandiri. This was a couple of years ago. Paakatanga kunditi anoda mukadzi ane magadziko akati kurei.
ndokubva ndamuti zvino zvandakazvarwa ndisina muchaita sei, you have to love me the way that I am. Iyi nyaya iyoyo yakambonetsa. Right now ane umwe musikana waari kudanana naye. Musikana uyu ari muno muSouth Africa but ndewe kuNamibia. Iyewo ane bhodhiwo iyoyo yacho yaanoti ndo yaanochiva. Saka nyaya iripo iye ari kuti unofanira kuti unge uchikudzawo magadziko ako kuitira kuti ndisazokuhurira. Mai vanhu vaMwari, zvinoita here kana kuti hazviite? Because ndakamuti paya ndakableacha, now ndatsvuka. Mushure mekunge ndableacha mukabva mazosiyana neyellow bone venyu mukatoti wagona mukadzi wangu, now handichambofi ndakaita zvigumbo mumba gumbo panze, but now mava kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita izvozvo zvekukudza magadziko angu kuburikidza nemapiritsi kana kuti mainjection. Iye ari kuti why not, nekuda kwekuti mari iripo. Hongu mukoma, mari iripo yekuti kunyangwe ndikanzi ndada kuenda kunyika kupiwe kuti ndinge ndichitoita ekunokudzwa sezvaakataura kuti mapiritsi kana mainjection zvinotora nguva. How about tikaenda kunana Brazil, anotoita maresearch mukoma, haatombonyari, anokwanisa kutouya akatobata foni yake kana laptop okutokurakidza kuti look, I've been researching and I found out kuti kuBrazil tinokwanisa kuenda, we can do it as a vacation. Tichibva kuvacation unenge watova neziBBL rako, wava kutofadza murume wako. Saka ndiyo nyaya yangu yandiinayo, ndoita sei, should I agree? Please ndibatsireiwo. Iye ari kuti kana murume wako aine mari dzake unoitawo zvinofadza moyo wake, rather than kuti hanzi kana ndikazosangana nemaslay queen kana magold digger vanenge vaine zvivakashure, izvo zvinozofadza moyo wangu, ndipo paya pekuti unozogumisidzira wava kusheya murume wako. Unoda here kusheya murume? Ndikati kwete. Akabva anditi saka kana usingade kusheya murume, chiita zvandiri kuda. Please kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we komangwanako kana mukoma ava vakazomuka vachiti ndava kuda vane madiki muchaita sei, vakati ndinoda eslender mune ramangwana muchaita sei. Apa munenge maenda kunoitwa maBBL acho iwawo. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mbakati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kuchannel yenyu yekuYouTube. Makaviga chitupa zita rangu muchanditi Nati, not my real name. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndiri musikana ane 22 years dzekuberekwa. Vabereki vangu vakasiyana apo pandainge ndiri grade 5 ndikazouyawo kuno kuCape Town. So mukoma nashi, hama dzababa vangu dzakambonditi uya udzokere kuchikoro. It was in 2014. Mai vangu vakaramba vakati vanobata vakataura zvakawanda, nekuti ndainge ndisati ndakunyatsokufungawo ndakabva ndangorambawo kuenda kuZim mukoma, ndichiti pamwe mai vangu vachaitawo kuti ndinge ndichidzidza kuno kwatiri kuSouth Africa, but vakangoramba vakanyarara. Nanhasi pandaibvunzawo baba vangu vaibva vandinyorera maziparagraph emamessages kuti ndiwe wakaramba chikoro. Vaizoti kana hasha dzapera voti ndichakuendesa. Kupedzisira ndazongonyararawo. Ndaipota ndichiverengawo mabooks ndiine shungu zvekuti ndaiti this year kungadai ndiri mugrade 6 ndaitotsvaka mabhuku acho egrade iyoyo ndichizvisimbisa kuti ndiri kufambirana nevamwe. Zvakazongopera mukomanashi. Chava kundirwadza ndechekuti ndine mukomana wandaidanana naye ari kuyunivhesiti akandirambira izvozvo mukoma kuti handina kudzidza. Ndakaita shungu kuti ndibatanidze kamari kandinowanawo kupera kwemwedzi kemumba ndichizviendesawo kuchikoro, but ndine little sister yangu iri form 1 ndinobatsirana namama kumubhadharira school fees. Nditoriwo musikana anoonekera, but chikoro dhololo. Ndiani achandidawo? Uye ndikazomuwana hazogari achindituka here kuti vakadzi vasina kudzidza vanonetsa. Chishuwiro changu changa chiri chekuti dai Mwari vaitendera ndawanawo chance yekutangira pandakasira. Ndinorwadziwa ndikajoina malive emaprophets
anenge achibatsira online plus vekumachechi andakamboenda vakandiudza kuti vari kuona graduation gown pandiri. Vamwe vanoti vari kuona mabhuku achibvira moto. Haiti crying mukoma. Ndikaona vana vanenge vachizviendera kuchikoro ndinonzwa pain. Ndozvibvunza kuti kosaka inini semusikana ndakatogumira grade 5 yet I am 22 years. Saka ndini vaya vavanoti mabeauty without brains. Kana mapostawo nyaya yangu mozondizivisawo mukoma nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. So kune vose avo vakatumidzira mamessages avo ndiri kutofamba ndichitoteverera machats one by one. Zvimwe zvinhu zvacho zvinoitika, so unotoshaya kuti what is going on. I think inenge iriwo nyaya yekuti mamwe maconfessions acho aunenge uchireceiva paya paunozoudza munhu kuti enda kwakati newewo zvinhu zvacho zvinopedzisira zvava kutokuaffect because zvimwe zvinhu zvacho zvinoitika. Soka unotoona kutoti ma1 anenge atori maspiritual attacks even financially. Panenge pachimbofamba zvakanaka unotoona kutoti panenge pava kupota pachiita madelays, but we keep on going on. So rekei nditsvake zvekare another chat. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokomberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai. Ndinoda kureurura kuti ndakapengesa my own sister but my half sister mukoma. So zvakaitika ndezvekudai. So baba vangu kamurambiro kacho kavakaita amai vangu ndiko kakanyanyisa kundirwadza. Ndokubva ndazokura ndichichengetwa naamainini. Amainini ava vainge vaine mwoyo wakanaka uye zvekare vaitotidzidzisa kunamata, in which ndiri munhu wekuti ndainge ndisingatombofarire zvekunamata. So ndakazoti ndakura, then my half sister ndipo apo paakabva achizoenda kunze kwenyika. Akati aenda kunze kwenyika, she promised me kuti nekukasika aifanira kuti ange achizonditumidzira mari ndobva ndamutevera. But achinosvika ikoko mukoma akabva achizotanga kutumidzira nekutora hama dzaamai vake first. Inini I was going to be the last, but ndakazoona kuti I was becoming too impatient ndobva ndada kumukuvadzisa. But shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ange achingorwadziwa neupenyu for a little while, then zvinhu zvake zvobva zvazotanga kumufambira. But ndakabva ndazoenda kune imwe n'anga yechirudzi. Ndakati ndaenda kuya n'anga iyi yainge iine chimwe chidhori chainge chiri chibarbie doll but chiri cheblack. Ndikabva ndazonzi chidhori chiya ndaifanira kuti ndige ndichichirova. Ndakachibina nezvibhakera mukoma ndichichirova chidhori ichi. Ndikabva ndanzi kutochirova kwandainge ndichichiita mumusoro iyo sister yangu ndo zvainge zvichazoitika kwaari. Ainge achazongopota achinzwa munhu anenge achimurova. So takazotofonerwa zvichonzi ainge ava kurwara uko kwaainge ari kumhiri kwemakungwa. So akazotanga kupenga mukoma, aingoridza mhera achiti yowe ndiri kurohwa kani, pane mukadzi ari kundirova. Saka ndakazodzokera kwavari vaya vainge vakandibatsira, but takabva tazononetsana because vakanditi ivo vainge voda mari yainge ichikwana iyo kuita $26,000 hanzi nekuti nguva yacho yatainge takatenderana kuti for about 3 months ndopa aifanira kuti ange achimbotambura. But vainge vasina kumbondiudza kuti munhu uyu wandainge ndagadzira aifanira kuti ange achizotanga kupenga. Ndaingofungidzira kuti kuomerwa neupenyu ini, ndokusaka ndainge ndakabvuma. Vakabva vati saka inini kuti ndinge ndichiparadza mhiko idzi dzinokwanisa kuzotondikanganisirawo neni dzichindikanganisira dzinza rangu. Saka zvatava kuita pano ini ndava kutokubhadharisa nekuti pachadiwa zvakawanda, uye zvekare ndinofanira kuti ndige ndichizodzokera kuMalawi ndinge ndichizonochenurwa mushure mekunge ndaparadza mhiko idzi. Saka vainge vachida $26,000. Ndikati nhai ndingaiwana kupi mari yakawanda kudaro? Vakabva vati izvo zvava zvako. Ndokubva ndazobva pamba pavo ndakadzoka kuno kuSouth Africa. Kwamanachi ndinorangarira zuva iro
rakashayika. My sister, ndakachema zvisingaiti. Ndainge ndatoenda hangu kubeach nechimwe chikomba changu muswero wese wezuva mukoma. Ndakazongoswera ndichichema, but ndainge ndochema ndichirwadziwa kuti ndini ndainge ndakaurayisa sister yangu. Kutaura kudai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kubatwa nemweya weruchiva, nemweya wakashata angadai achiri mupenyu. Zvimwe kuda angadai akazoitawo kuti ndinge ndichiuya, chainge chakakonzeresa kuti ndinge ndichinonoka kuenda kuchando. Passport yangu yainge iine ban, uye zvekare birth rangu amai vainge vava kusaziva kuti rainge riripi. Ukuwo ndainge ndisina entry number kuti ndinge ndichinotora rimwe birth nenew passport. Ndo madelays ainge aripo ipapo. Saka ainge akanditi chireisawo zvemari. Tariraone kuti ndakawandirwa sei. Handingazozvikwanisi zvose. Iwe uchienda unozvitorerawo birth nepassport nyowani. Toona kuti kana wava kuuya kuno hauchaendi kunokwira ndege yacho kuOR. It's either unouya kuno directly kana kuti unozoconnecta maflights uchiuya kuno. But mukoma, I thought kuti munhu ainge achitondishainira, ende zvechokwadi now ndakazotozviona kuti zvaainge achindudza chainge chiri chokwadi kuti kana uine ban papassport yako, kana uchida kuenda kumhiri kwemakungwa zvinozototinetsei, because kuno kwatinogara kutori nomwe mukadzi ainge achifanira kuti ange achiendako kumhiri kwemakungwa, but nekuda kweban akazototadza kuendako. So I am regretting a lot nekuda kweizvi zvandakaita. Ndongoti dai Mwari vandiregerera. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Ndokusaka tisingabudiriri sevanhu vatema. How can you do such a thing? But hanzi ndainge ndisingatozviziviwo kuti mishonga iyi yandiri kubatiswa ichazopengesa my sister. Muchiri kuvarangarira here vanzvadzi vedu vaya vaiti ndiri kubatwa chibharo nabosi vangu, saka vakanditumidzira message. Saka foni yacho yainge ichinetsa kuchaja. You won't even believe it. This is a new phone yandakatonotengawo muiStore. Haina kana let me say haina kana 6 months, but yava kutonetsa charging system. Ameno kuti chichina ichimbotora nzvimbo. Saka dzimwe nguva ndinotoimirira foni iyi kuti izochaja after a long time, but ndichazotsvaka hangu imwe foni. Saka hanzi mukoma muri sei? Thank you so much. Ndakafonerwa nemusikana ari kuUK nezuro. Ndakachema asi zvakandibatsira. I am feeling much better. Pana mama vandataura navo futi nhasi. Thank you so much. Saka kune ose avo vakauya vachipawo comfort kune this dear sister of ours, avo vari kuti ndiri kuabuswa sexually nabosi vangu. I want to thank you a lot. Mungoramba muchingotaura navo. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.